I just wonder kuti Prophet Makandiwa naProphet Magaya vakanzwa mharidzo iyi vanoti kudii nayo. Zviri kutaurwa izvi naApostle T.F. Chiwenga vanokwanisa kuzviramba here? Uye vanozviramba sei? Ko vanhu vanopinda kuchechi kwaamagaya nekwaamakandiwa vakanzwa mharidzo iyi vanopikisana here naTalent Chiwenga kana kuti vanowirirana naye? Uye vanokwanisa here kuramba vachienda kumachechi avo kana kuti vakutorega? Handina kukudisturb. I want you to watch the video, then I'm gonna comment after. Anyway, let's jump into the video. Tinzwe kuti zviri kunzi china Apostle T.F. Chiwenga. These are witch doctors. Any man of God who hands out an anointed object is a witch doctor, a sorcerer, a necromancer, a diviner, a spiritist. He is an astrologer, a soothsayer, a user of familiar spirits. Uringanga. Kana uine chinhu chauri kunamatira uchipa vanhu kudai hausi munhu waMwari uri n'anga. Matombo matatu. Vanhu vese vakadzoka kuchechi vaine bhodhoro kana kapu kana chipepa makanga matoenda kun'anga, hamuna kunge maenda kuchechi. Hakuna munhu akamboenda kuchechi akadzoka aine chinhu chakanga chichinzi chine simba raMwari. Zero. It's foreign to holy scriptures. Anointed water, anointed sticker, anointed wristband, anointed oil. Kusvikira vanhu vakunzi vane ma-anointed underwear vachibva kuchechi kudai. Munhu ari kuzodza zvinhu izvi haasi munhu waMwari. Nditsika mutanda, ndigaurani, ndizunza mandere, ndikamba. Okay, I wanted to say, inini, I'm approaching 40 years. There is a time yanichabvunzwa mibvunzo nevana vangu ine chekuita nezvemareligion, ine chekuita nezvemabeliefs. Inini, I read the Bible, and that is the reason why I stopped going to church. Because zvinhu zvandakaverenga mubhaibheri nezvinhu zviri kuitwa zvakadai totally opposite. Hazvisi kupindirana. Zviri completely opposite. So, how am I going to answer my kids when they ask me about these things? Vanhu vanoenda kuchechi kwaamagaya nekuchechi kwaamakandiwa, kwaProphet Makandiwa, munoti kudini nezvataurwa naApostle T.F. Chiwenga? Nekuti machechi ziwaya ndokunopiwa zvema-anointing oil, anointing oranges, anointing bricks, anointing zvakawanda zvinopiwa ikoko. And my question now, I just want to ask kuti, saka does it mean kuti ma-prophets aya, they have the power to package the power of God into little containers, then share? Or not sharing alone, they are selling in portions. Only a witch doctor does portion stuff, sells portion stuff. Inini, I don't know. Pandakamboitawo zvechitendero cheChristianity zvakanzi Jesu akatisiyira chii? Mweya Mutsvene. Haana kusiya ma-anointing oil, haana kusiya ma-anointing oranges, haana kusiya ma-anointing apples, haana kusiya ma-anointing brick. Saka izvi zvinhu zviri kuitwa izvi zviri kubva muTestament ipi? Mu-Old Testament, mu-New Testament, kana there is another testament that we don't know yakabuda manje. I think if you are approaching 40 years or you are 40 years and above by now, ukaona zvinhu zvataurwa naApostle Chiwenga zvichiitwa muchechi menyu, woramba uchienda ikoko, wowirirana nazvo. It's either you have been manipulated somehow. You've been hypnotized.
I don't know, you've been, I know something zvawaitwa. You've been bewitched. You've been bewitched. Because the Bible strongly goes against it. Idolatry. Nyaya yekuti unoti kune mumwe munhu believer mugushe iri, believer mudombo iri, believer muchakati. Bible rakatoseta marecords straight, rakataura zvarinoda nezvarisingadi. Zviri kuitwa day in day out, zviri kuitwa in broad daylight, zvinhu zvemaanoending chakutizvo. So I don't know, guys, you tell me. Tikatoona kuti tingawane something here out of Apostle T.F. Chiwenga. These are idolatrous and sorcerers practices of the pagans, the Gentiles, the non-Jews. They worshipped their dead relatives. They worshipped their dead ancestors. They worshipped the animals and mountains and rivers. They worshipped the sun, the moon, and the stars. They worshipped the trees and birds. And they bring idolatry into the house of God. They are now saying, if you saw a dove in your dream, that was an angel visiting you in the night. If you see an owl in a dream, that was a witch that visited you. You are practicing necromancy and divination. Mortuary rituals of the idols of Babylon. That is the wine that was put into the golden vessels of God. Vaenda kunganga vanhu ava vachidzoka vaine mafuta emunembo. Okay. So, guys, I want you to go into the comment section. Mondudzwa kuti munofungeiwo nezvekutaurwa naApostle Chiwenga. Is Apostle Chiwenga wrong? If you attend my churches anopiwa vanhu zvinhu zviri anointed objects, uri kuti kudii nemharidzo yaApostle T.F. Chiwenga? What do you say? Are you approaching 40 years? What does your brain tell you? Have you ever read the Bible before? Prophet Makandiwa na Prophet Magaya vakanzwa mharidzo iyi vanoti kudii nayo? Zviri kutaurwa izvi naApostle T.F. Chiwenga vanokwanisa kuzviramba here? Uye vanozviramba sei? Ko vanhu vanopinda kuchechi kwaamagaya nekwaamakandiwa vakanzwa mharidzo iyi vanopikisana here naTalent Chiwenga kana kuti vanowirirana naye? Uye vanokwanisa here kuramba vachienda kumachechi avo kana kuti vakutorega?